Bhuku ya Leviticus, chapter number 25, verse 1 to 4, then 8 to 10. Tichaverenga kuna Leviticus 25 kubva panayo pa1. Zvino Jehovha wakataura naMozisi pagomo reSinai akati, taura nevana vaIsraeri uti kwavari, kana muchisvika munyika yandichakupai, nyika inofanira kuitira Jehovha sabata. Unofanira kudzvara munda wako makore 3, nokugurira mizambiringa yako makore 3, nokuunganidza michero yayo. Asi pagore rechinomwe nyika inofanira kuzorora kwazvo, rive sabata kuna Jehovha. Usadzvara munda wako kana kugurira mizambiringa yako. Toenda pa8 anditi? Yes. Unofanira kuverengawo masabata 9 emakore, 9 akaverengwa kanomwe, kuti mazuva amasabata 9 amakore aite kwauri makore 40. Zvino pazuva regumi romwedzi wechinomwe unofanira kurayira kuti hwamanda iridzwe kwazvo. Pazuva rekuyananisira munofanira kurayira kuti hwamanda iridzwe panyika yenyu yose. Munofanira kutsaura gore ra50 mugoparidza sununguko panyika yose kuna vose vageremo. Rinofanira kuva gore reJubili kwamuri. Munofanira kudzokera mumwe nomumwe kune zvake. Munofanira kudzokera mumwe nomumwe kuhama dzake. Hallelujah. The Lord spoke to Moses on Mount Sinai. Speak to the Israelites and tell them, when you enter the land I am going to give you, the land will observe a Sabbath to the Lord. You may sow your field for 6 years, and you may prune your vineyard and gather its produce for 6 years. But there will be a Sabbath of complete rest for the land in the 7th year, a Sabbath to the Lord. You are not to sow your field or prune your vineyard. 8. Count off 7 Sabbath years, 7 times 7 years, so that the 7 Sabbath years amount to a period of 49 years. Then have a trumpet sounded everywhere on the 10th day of the 7th month. On the day of the atonement sound the trumpet throughout your land. Consecrate the 5th year, the 50th year, and proclaim liberty throughout the land to all its inhabitants. It shall be a jubilee for you. Each of you is returned to your family, property, and to your own clan. Hallelujah. Mwari varopafadze kuverengwa kweivhangeri. Nhasi ropafadzwa imi vasikana itirwai zvakanaka. Mwari vekudenga vane tsika yavanoda kuitira vanhu, uye vane nyasha dzavanopa vanhu. Pandanga ndichiverenga nyaya yeJubilee uchinoibatanidza nenyaya yethimu yedu iri kunzi gore rashe rakanaka. Every 6 years vaifanira kudyara vorima vokohwa. Rechi7 munhu wese aipedza achidya akagara. Ndo pari kunouya nyaya yangu yakanyanya. Gore rechi7 hakuna airima, hakuna airisa mombe, because tairisa mombe nembudzi tine murangariro kuti dzinodya zvirimwa. Saka gore reDecember year rechi7 raiva gore rekuzorora, munhu wese akazorora. Asi kubva pakutanga Bhaibheri rinotitaura richiti Haga muranda waSara, kureva kuti slavery yaipraktizwa kwaJudha nekuIsrael. Kune vamwe vanhu vaigara vakatapwa vari vashandi. Though slavery yacho isina hayo kupera, asi haichanyorwi kunzi slavery, yakunyorwa kunzi employment. Ndinorwadziwa ndikaenda kuSpace, ukangorasa mvura anotoya omopa. Are you okay? Should I bring more salt? Hunyatso unoti yakapera here kana kuti ichiriko. Nekuti vanorima magrapes handiwo vanadya.
vanorisa mombe handi vanodya nyama. Wakambozvifungawo nemafungiro iwayo? Kana uri shefu ari kubika unozodya zvasara, kuriwo kuti uri kubikira vamwe. Mbonditarisira ari padhuze newe uti gore rashe. Saka kwaIsraeri kwaizoti kwafambwa 6 years vanhu vaigara vongodya vakagara. Jubilee years, 7 means complete. The number 7 represents completion in the Bible, and it means fulfillment. Saka vaIsraeri ukatarisa munhu akararama 70 years anga aita dzimwe 7 years dzekungodya akagara. Muna chikonzero chekudzokera kumba kunzi iwe pavakaberekwa iwewe mugore tabuda muJubilee gore iri tararama 49 years waane 48. Munda wababa wako ndeuyu, chienda unorima. Iyo upenyu hwangu hwese ndehwepano, ndinogara pano, ndinavo vana Chiera, haadi kurukwa musoro wake, haadi kugadzirwa musoro wake, haadi kudya zvinonaka, haadi kugeza, haadi shawa. Akangokura achiziva kuti ndinogezera mubhaketi, kana nguva yekugeza yakwana tora dhishi rangu. Kunyangwe mufundisi vakapopota zvinengei angatotuka mufundisi wacho, kwete kutosununguka, angatorwa neari kuda kumusunungura. But kusunungurwa hadi. Ndikataka kutaura nezita raJesu vari muma1 room ngatimbobudai woti atanga murume anorwa neauya nerusununguro. Why? Ane zvaakatenda hadi kuenda. Kudoudzawo munhu kuti mukadzi haisi nhapwa, haarohwi, haatukwe, haaitiswe zvese. Iye akangokura achiti madzibaba edu airova, vana mai. Pane mumwe munhu ane mweya wekugara panzvimbo even asina kusungirirwa. Kune mumwe munhu ane mweya wekuramba kuenda kumberi asina. Do you know kuti dai vanhu vaiziva kuti Mwari paakapsika munhu panyika akanga asina murangariro wekuti utambudzike. Mwari haana kukuunza panyika aine murangariro wekuti ucheme. Mwari haana kukuunza panyika aine murangariro wekuti uwe murombo. Mwari haana kukuunza panyika aine murangariro wekuti uwe kukuurirwa hembe. Mwari haana kukuunza panyika aine chikonzero chekuti utambudzike. Chinhu chakuvadza vanhu kuenda kumberi imindset. Anongogara achifunga kuti upenyu ndehwekutamburira. Do you know kuti if you don't see it, if you don't dream about it, you won't see it. Even mamhepo chaiyo, mweya yetsvina chaiyo, inoshandisa pfungwa dzako. So unenge uchingofunga. Umwe munhu ndakazomubvunza ndikati sei uri kuremerwa, zvikanzi kumba kwedu kune ngozi. Mufundisi, sekuru wangu akaenda kuhondo, vakauraya vanhu. Tete vangu vakauraya vanhu. Ndikati why do you think kuti une ngozi? Zvikanzi ndinongotonzwa kuti pandigere panapa handifani unge ndiri handisi right. Ndikati makambotsvaga basa here? Handina. Mari mukaibata munoitei nayo? Zvikanzi handina basa nemari. Handina basa nemari. Handina zera nemari. Kunyatsoona kuti the mindset yevanhu nemakurudzirwe atakaita nemaonero atinoita upenyu ari associated nenhamo. Ukasangana nemunhu wese asingadrive anotya. Kutya chaiko. Ndakabvunza vamwe mai ndikati sei musina license? Kanzi mufundisi ndipesane nemagonyeti mutara. Ndikati magonyeti muri kupesana nawo mazuva ese. Hakuna road isina gonyeti. Ende vemateksi havatyi magonyeti. Vane vashori muzasi megonyeti. Asi iye anoda kupesana negonyeti achidriviwa nemunhu. Kwete iye ari padriving seat. Kune munhu wekuti akaona restaurant anofunga kuti ndoda kushanda apa. Haafungi kuti ndoda kudya apa. Yes, kupinda murestaurant unopinda nezvinhu zviviri. Either uri kudya or uri kushandamo. But murangariro weanotenda ngautarisire kupinda uchishandamo kwete kupinda. Ndakapfuura pane mwe musi ndichifamba nemwe hama. But driver muDenfen.
tapfuura mujenifeni. Ndikati pauri kuona muno muri kufungei, hakunobuda mabasa akanaka. Asi kufunga kuti ndoda kuzogara panapa, ayo ada kushandira vanogarako. Hamdara kunobuda mabasa akanaka. Even uchita garden, hamdara kunokwa ndo vanobhadhara. Murangariro wake atovhara madho ekugarako. Ari kutoona aine spade achitupurira maruva. Tiri kupfuura nemuguta. It's a mere survey. Shamari patapfuura napo. Uri kufungei. Kanza hamdara kunobuda mabasa akanaka. Vanobhadhara even mbedha chaiwo kana vasingaudi vanokupa. Wanyatsoona kuti mafungiro acho ari kure. Akutofunga zvekuti vane mbedha vavasingadi. Kafungiro kacho soka. Even ukanzi as a man thinketh so he is, what are you going to become? Ini pandaipfuura nepo ndati Jehovha ndirangarirei. Pamazuva angu ndingogara okunoko. Iye ari kuti Jehovha kana worasa mbedha inondirangarira iwo. Maonero eupenyu anosiyana. Pamwe pacho dzidzisa pfungwa dzako kuti Jehovha ngavandiitire zvakanaka. Do you know kuti atobuda muligi? It's dreaming. I'm not yet there, but I dream to be there. I'm not dreaming for a donation. I'm actually dreaming to donate. Can I repeat this? Jubilee, zvinhu zvakanaka. Ndinoona vana, ndinodhila nevana. When kids are developing, pavanotanga kuita ma-teenagers, they start to pick step. Mafambiro anosiyana, they start to be sensitive about many things. They start, ndopanotangira modeling, ndopanotangira mamutsu, ndopanotangira style yekugara. You see what I'm saying? Umwe munhu akaona munhu achitanga kudevelopa, anotanga kumushuvira zvakaipa. What am I saying to you? Expectation is the breeding ground of a miracle. Mwari vakakirieta majubilee years, kutra jubilee ye nemasabathi ye, kudzidzisa munhu kuti zviri panyika hazvishandwi chete, zvinoda season yekudyiwa. Can I repeat that with a loud? Loud, amen. Rega kuva nemurangariro wekushanda usina murangariro wekudya, nekuti akasika nyika haana kuisika kuti ushande chete. Anoti thou shall labor, asi imboitawo season yekudya. Pfungwa dzako ngadzigare dzichiziva kuti pane rimwe gore Mwari ravanofanira kungondivhurira zvinhu. So kungonoti chese chandabata chiri kuendeka, wambowawo mwaka wekudya. Kwete mwaka wekudhiga pasi chete. Kune season yekumbodya, kune season yekumbozorora. Rega kuti kana zvakuitika woti amashura, haazi mashura. Kuzadziswa kwemurayiro kuti kana tashanda tofanira kumbowa nemwaka wekudya. Zvindichitaura kudai so, kune munhu kuti pese paari ari kungofunga kushanda zvakaomarara. Do you know kuti kunyatsoshanda chaiko chaiko, kupanda pasi kunogona kutadzawo kubatsira? Can I repeat this? Kunyatsoshandisisa chaiko chaiko kunogona kutadzawo kubatsira. Pamwe pacho chinokubatsira inyaya yezvavakatenda mazviri. Ndaitaura nemwe hama mazuva mashoma apfuura, ndikamuti what is your dream? Uri kurotei? And mfundisi nini hangu panyika pana ina handa zvandoda. Ndoda kungoona vana vangu vachikura. It's a very sad. That statement does not have a meaning. Vari kukura vana pazera, vasingakuri pamweya, avakuri pamweya, avakuri panyama. Iyo zvindiri kutaura kune vanhu vari kukura panyama. Marinkles ari kuwedzera, bvudzi riri kuchena, asi hakuna chiri kuchinja in your financial life. Hakuna chiri kuchinja in your spiritual life. Uri kungofarira kuti bvudzi rakuchena. Motarisa hama iri padhuze newe kuti mupfungwa mako uri kumbofungei. Unoziva here kuti ukaona munhu unogona kuona suspect, vamwe vachiona light. Wakatarisa munhu so uchiona suspect kuti uyu akangondibira.
Munhu kungotarisa munhu izi dzogonongondibira. Ukafamba rwedo rwese uri mubhazi so wakadai. Kusvika wasvika kuZimbabwe uchingotya kubirwa wazofunga kuti mune mari 10 rand ngaingobiwa hayo ndingazvisungira. Bible rozoranyora richiti whoever want to spare his life will lose it, but who lose it for Christ they will regain their life. What was God saying in that scripture is ani nani anoita zvinhu nekutenda anobudirira than munhu anozvichengetedza asina kutenda. Do you know kuti panyika pano it's not permanent? When we come panyika pano it's not permanent. Power is not permanent. Appetite is not permanent. Indakaona varume nevakadzi veumhare vachipera power so. Kona kuti zveshuwa simba rakupera. But pamazuva ake esimba akaitei. Message yangu irungoti vana baba nana mai vakomana nevasikana raise the level of expectation of good so that you may attract good, so that you may live good, so that you may eat good, so that you may sleep good. Anyone who does not walk does not see a miracle, but whoever is in movement will see miracles. There's a one guy that I admire and I'll keep admiring him. Peter was one of the guys who was not stable, but he saw the power of God through trying. Kana muri mimwari, muri poku. Nditenderei ndifambe pamusoro pemvura. Why? Kana musiri dzangara dzimu. Unota pane pamwe pacho pekuti uchitaura nemunhu so unoona kuti upenyu hwako huri so flat. Ukabuda imuno muizvezvi wasiya wabika rice. Notsvara pasi. Vamwe one ma chicken backs. Vamwe one ma wings. Muchidzokera kumba kwani kwenyu. Wobva wasvika wodya. Isande wobva wamborara pichana. Wakumuka wapa masopi. Mangwana wamuka waenda kubasa. Why are you living? Why are you living a routine life? Ini ndinofarira chinhu chinonzi failure. Because when I try something, it fails. I learn a lesson from it. But I've learned this. Munhu anotry hafoiri. Iyo zhizvi ndichitaura kudai so mwedzi wakapera nhasi musi wa9. Munhu aida rent ye5,000 ana akaiwana. Aida ye10 akaiwana. Ari kuda ye600 akaiwana. Neanobhadhara 300 muchimukuku chake akaiwana. Tese tiri munhu. Tese tiri kuti Mwari werugare wakanaka akatiropafadza nepekugara. Pamwe pacho kuti uone Mwari urege kudhauta Mwari. Do things that are beyond your capacity. Try and test the Lord that you have believed in. What can I do with the Lord? How far can I go with the Lord? How far can I develop with the Lord? Bible not anovaka ari eka anovakira pasina. Pamwe pacho kana taakutanga zvinhu ngatiti Mwari apa ndoziva handipagoni asi fambai neni. Do you know kuti chinhu wani chinorwadza? Tataura nyaya yeJubilee. Tataura gore rekudya usina zvaunoita. Tataura gore rekuregererwa zvivi. Tataura gore rekusunungurwa pauslavery. But iwewe une mistake yawakaita uine 15 years. You have not forgiven yourself. You are still holding kuti gore rakati ndakaita mistake yakati saka ndofana kutambudzika. Do you know kuti kune vanhu vakawanda vasina kubva pasini of their error? Ndaitaura nomwe munhu akauya akanditaura kuti mufundisi ndakaita chinoti nechinoti. Ndikati hazvichabatsiri kuzvitaura. Zvakatodarika, ngatiraramei nhasi. Ndoda kupa example inowanzoitika nevanhu. Choti pakati pedu paita mwanasikana aita pamuviri. Nyika inotarisira kuti anga aina baba. But baba vacho varamba. Variko asi vadi varamba. Akapedza 10 years akatsamwira baba ivavo. Baba ivavo vanenge vatone mukadzi wavo nevana. Votoenda pamberi paMwari voti banga ari mazuva ekusaziva. Ndiregerereiwo Mwari. Chindipai nyasha dzekuda aripo. Uyo ndakatomutadzira handichagoni kurivhesa. Imi makatsamwa. Iye naMwari wake vakadi. Right. Mobva maita PP. Pamwe pacho kachitoti Mwari
it is what it is. Hamunawo here dzimwe nyasha dzamunopa kune vari musituation yangu. Imi Mwari mazviona zvaitika, asi hamunawo here chimwe chimedu chenyasha chamunogona kundipa. Endai munobvunza pana Esau naJacob. Esau anosvika, Jacob atora makomborero. Esau haana kuti nekuti Jacob atora makomborero ndaakufana kutambudzika. Ari kuti kuna baba Isaac, iwe mudhara, wati here hauchina chekutaura, zvikanzi ndaropafadza, zvikanzi aiwa mudhara, ndatau mudhara kusvika ataura something. Panodzoka Jacob ndiye ane blessing, achiti Esau ndakuigira mombe nemakwai. Esau anoti mombe yako nemakwai chengeta, ndine zvakandikwanira. Pamwe pacho ukapfuura nepanorwadza, tenda kuti Mwari vanounza season yakanaka inoenderana newe, nemisodzi yako, nesituation yako. Rega kugara pasituation inorwadza zvoita sekuti Mwari akasikira munhu kurwadziwa. Ndosaka vari kunzi nemaslave ainzidzokerai kumba kwenyu, kureva kuti Mwari vakagadzira nzira yekuti munhu ave nerugare. Can I repeat this? Munhu anofana kuva nerugare. Hakuna munhu anofana kuchema, hakuna munhu anofana kurarama upenyu hwekutambudzika. Pane nguva yaunofana kumbodya. Unoziva pane chinhu chinondirwadza, haugoni kurarama upenyu hwekuchema every time. Imbowanawo rimwe gore raunoti Mwari ndoda kukutendai kubva January kusvika December ndaidya chinoda moyo wangu. Zvinditaura kudai kuno munhu wekuti izvozvo wakuda kutosvika 30-40 years hauna gore rausina kumboita budget. Every month you count tomatoes, you count onions, you count teaspoons of sugar, you count my tea bag. Haiwe imboendawo mujubilee yemani, imbobudawo pazvinhu zvisina order. Umboitawo rimwe gore raunoti gore rino ndiri kudya. I'm not counting things one by one. Pane pamwe pacho pekuti unozofunga kuti why ndakazvarwa. Uchinyatsoona kuti kuisa peturu chaiyo kucalculator kuti ndikashanyira nhingi yapera. Ndaitaura neimwe hama anosvika oisa 200 rand pafuel pambo. Pamwe pacho unodirei kunyanyozvidzikisira kudaro. Metsi dzacho dzakangofanana, ukaisa 200 nhasi mangwana inopera unodira futi imwe 200 kuswera kana iri yemwedzi ingodira ka. Unoziva pamwe pacho itori mindset. Akaisa 200 obva anzwa kufara. After 2 days waita futi imwe 30 minutes ari paqueue achida kuisa 200. Unodzimara wakutofarirana nemapetrol attendant nekusarongeka, kutadza kupinda mujubilee here kumbo. Kana uchidira every 200 unenge uchiendepi nemadhuriro ari kuita petrol. Unotodzimara wakutoziva kuti uyu petrol attendant uyu anopfeka suti yakadai, anopfeka size yakadai, chijaketi chake chine buri pakati, uchingodira petrol. Pamwe pacho mindset. Even kudya chaiko mindset. Iyo zvindiri kutaura nevamwe vanhu vari muno muso, haafungi zvelicense, haafungi zvemota, haafungi zvemba, anongoti ndezvevanhu vakadzidza. Do you know kuti education pachezvayo chaiyo inogona kuva slavery? Muri kunzwa ndezara inogona kuva slavery. Iyo zvindichitaura so, I'm trying to push you kuti umbofunga kuti kana ndina Mwari ndinoitei, uye Mwari wacho vanombodei pandiri. I need to repeat this. It's a lie kuti Mwari vanoda kuti utambudzike. It's a lie kuti unofana kugara uchichema. It's a lie kuti unofana kugara uine misodzi. It's a lie kuti unofana kugara uchikumbira. Mwari vanoda kuti munhu amboita gore raanoti ini hangu ndigere zvakanaka, handina pari kundiswinya. Create a sense of achievement. Do you know kuti mukadzi akanzi naElisha gadzira mafuta, akagadzira mafuta aienderana nekutenda kwake. Akanzi go and find containers, kana dzazara ukangozogadzika chinhu ichi pasi apera. Kune vanhu vakadaro vari muno, anonyatsofila comfortable nepaari kugara. Ukaona usingachadream wakufana kufa. If your dreams have ceased, go and rest. Can I repeat this? Ndaitaura rimwe zuva nasekuru nazvambuya shakati vauya kumba kwangu uko kwandairenovheta, kune chimwe chimba chandairenovheta. Ndikati sekuru nambuya uyai kuno. Vakanga muri kurongei? Mudhara akati imi munotsvaga imwe imba. Hanzi tinobuda here? Ndikati they continue to look young.
Why? They've got commitments. Chinonyanyochemberesa vanhu kushaya zvekuita. Ukapererwa nezvekuita unoita kamudhara kekupedzera. Izvo zvipavari kuti vakatora imba manje a very big house. Apa havasi vanhu vanoita mabasa anoshamisira maticha, but izvozvo ndine vanhu vane maportfolio kubasa vari kupinda mumba unge munhu ari kupinda mumwe nazo. Chikonzero chei? Maonero eupenyu. Izvozvo ndikakutaura kuti in their age vana vavo vakura, musikana wavo kutopedza kuuniversity next year vekupedzisira, havakurumidzi kuchembera because they've got a bond to pay, they've got something to live for. Iwo uruda uraramire, huku hauna, mbudzi hauna, imba hauna, hemba hauna, wardrobe hauna, wigi chaiyo Brazilian hauna. Sauda uraramire. You have nothing to look forward to. You have no interest. Brazilian hair chaicha hauna. Boots hauna. Hapana chawinacho. Hauna motivation to live. Ukarwara ndo vanonoti Mwari ndizorore hangu. Yes, zorora because wagara vakazorora kare. Do you know kuti chinhu chinokonzeresa vanhu kuramba vakagara imotivation? Ndaitokurudzira vamwe vanhu ndikati chimwe chinokurudzira vanhu kuti ukurumidze kuchembera. Kana mukaita vana chizoitai kamwe kanodya pension. Chimwe chimudyi chepension chitokotoko so chinoramba chichikumotivatai kubika. Chinoramba chichimotivatai kwete kungoti because vana vakakurumidza kuenda munokurumidza kuchembera. Because do you know kuti people live according to driving factors? Iyo zvinji tichipedza service. Kana paine munhu ari kudrive kuenda kuZimbabwe atori energetic. Very fine. Munhu ari kuenda kuPretoria akasvika kuPretoria unonzwa kuti ndaneta. Kunyepere. Ari kuenda kuZimbabwe paanosvika pabhodha anenge atori fresh. Akanga asvika kuHarare ukaona kunobata pakanzi chitauni chekupedzisira ichi chinonzi Beatrice. Ndipo unotanga kunzwa zvimakumbo kudhonza tsoka uko. Why? Rwendo rwauri kufamba runodetermine energy iri mauri. Kana usina rwendo hauna energy. Kana usina chekuraramira hauna power. Saka chamwe tacho, if you set high targets, you achieve more. If you do not set targets, you don't achieve anything. Ine ndichitanga ministry, chinhu one pandakaita mufundisi, chinhu one chandakaramba kwakuri kutenga classroom. Unoziva kuti izvozvi ndichitaura kudai handishori chechi yandakakurira mairi, handishori chechi yeAFM, but AFM ine problem yekuti ukatarisa kuchechi yeAFM anoridza vacho anenge ane trouser risingachazikanwi kuti iorange here kana icream. Yakapera akapedza kuridza obva anzi namufundisi, God bless you, Mwari vakuropafadze. Haadyi, I bless you, mupe mari, taura naye acharidzike zvakanaka. Unoita that attitude yo yakatiuraya. Even my instruments ndekusunga-sunga. Chechi yacho mapindira muklasi, mapindira pamwe pacho ka raise your targets. Try by all means kuti kana Mwari muchiti pane gore rekudya rangu rinokwanawo rini. Imi Mwari makataura kuti panyika panofana kumbova negore rekudya. Ngarimbokwanawo muupenyu hwangu gore rekudya. Izvi ndichitaura kudai so kuno munhu kuti mwana chaiye akanga akupedza chingwa unomutarisa kunge benzi so uri murume mukuru so iwe pane gore rekudya rega kudzokora vana. Kuno munhu kuti mukadzi achisa mafuta mumuriwo so anenge arimo mukicheni atotaka kuva irritated kuti mafuta awandisa. Mindset indakamboudza mumwe murume anditi mufundisi namatirai mafuta arege kupera. Ndikati iwe handipedzi munamato wekupenga ndichinamatira mumafuta, mari iyi enonotenga 10 liters kana achida kumwa sekoko ngaamwe afinwe nawo asiyane. Iwe unofunga kuti nezera rangu irino iri nekusvika kwandakaita ndigobata chigubhu chemafuta nditi muzita raJesu, iwe pane pamwe paunofanira kusimudza kutenda, simudza matargets, simudza. Kana paine chinhu chinondirwadza kugara nemunhu nekuparidzira munhu ari pafood level. Regai ndimbopatsanangura. Food level, munhu wekuti chikafu chinopera mwedzi usati wapera. Munhu iye ari dangerous. Ende ane hasha, haabudi mumakuwa. Izvi pari kungotaurwa nyaya appreciation akapaka so ari kurwadziwa kuti tipe mufundisi mari. Unayo here? Uri kunetswa nei? Ende munhu iye anokataura kuti musabvisa mari iyo yakawandisa. Izvi ndichitaura iwe kupresident wechipi kune vanhu vanoimba vane mamhepo ivava. Izvi uniform yaarida kuimba nayo paappreciation ada kuti itengwe muJoburg. Haatendi.
haatendi kuti edgasi yakagadzirirwa ivo zviye ari tokuudza kuti pane pandakaona panotengeswa madhirezi ari 10-200 ndo murangariro waainawo iwoyo. Ukanzwa achiita nharo dzedhirezi re200 vasikana azviti mawaniro anosiyana, mafungiro edu anosiyana. Iwe wasiyaniswa nei? Endawo ikoko kuri kuenda vamwe. Anopedza gore rese achiimba, achiona madhimoni achibuda panapa, achiona Mwari vachisunungura vanhu, but haatendi kuti Mwari vanomupa dhirezi, haatendi. Kana achimboramba pauniform yepaota, iyeye munhu iyeye angafunge zvemotikari, iyeye munhu iyeye angafunge zvemba, iyeye munhu ndovaive kuti even akasunungurwa anoti isu tiri pano, munda yedu garai nayo, tipei zvekudya. Unoona ndakafarira rimwe gore, ndaitaura nemwe hama, zvikanzi mufundisi, ndikati baba, zvikanzi can I try this? Ndikati yes, let's try. Zvikanzi tobudirira, rekati tiri perfect. Ova atonotry, utonoti upenyu hwachinja. Unoziva kuti upenyu ukaropafadzwa naMwari, ukanzwa vanhu vachiti hanzi kana wane mari unokondororwa nemari, vanotonyepa. Imwe neumwe ari pane akakondororwa nemari. Izvezvizvi kutangira pabhenji repamberi pamaleaders apa kudzokera vari kukondororwa nemari. Hakuna munhu asingakondororwi nemari. Ukaona isiri kukukondorora haipo. Can I repeat this? Munhu wese anokondororwa nemari. Step yako chaiyo inokondororwa nemari. Nyaya dzaunotaura pane vanhu dzinokondororwa nemari. Kana usina utauri, ukangoti ngatitenge madrinks, vanhu vangoti manyai munouya nawo. Iwo usina. That's why umregani mbotaura kuti Sunday school haipo. Vakomana nevasikana matangwe vari kuyouth matangwe, ukanga uri dangwe usina chinhu uri patight, because ucharemekedza vadiki vanazvo. Can I repeat this? Ukanga waita dangwe kumbira nyasha dzekuva dangwe, haugoni kuti vakomana ndaronga usina chinhu. Can I repeat this? Ukaronga unoronga wega, hatikupi. Can I repeat this? Ndiri kudzokorora nyaya kuti when you need to go up, zviudze iwewe kuti ndinodya zvakanaka. Zviudze iwewe. Even ndinogara ndichitaura pavana chaipo nepamadzimai. Ndaitaura navamwe baba so kati naye mudhara, mai muchavatengera mota rini? Kanzi uyu mudzimai wangu mufundisa muzivi, haasi palevel yemota. Asi madzokorera anoita vakadzi vedu apa achidhiraivha, haaboirani kangonanzvira miromo. Kutodongorera mumota wachidhiraivha apa wakapfeka masiketi, reverse apa uri kufunga kuti ada kuva reverse, ari kutoona makumbo vakadzi vevanhu. Why? Haana kuzvitenda kumba, asi anozvitenda murodhi. Mafarira anoita akaona vana reverse. Ukaona munhu, maasha muri kwere vana mukwembe, mukaona munhu asati achidongorera vakadzi vevanhu achivarivhesa, muudza kuti mirai pasaidi tsano kubatsira, because tsano ivavo havadi zvakanaka, vanoda kuzvionera kwevamwe. Mindset yauraya vanhu. Mindset kutadza kungoziva kuti Mwari vanoda kuti ndidye, Mwari vanoda kuti ndipfeke, Mwari vanoda kuti ndirarame zvakanaka. Why? People have magnified errors. Ukaita mistake pazvaunoita, vanhu vanoramba vachikurovedzera pamistake, hauchazogoni kumuvha ipapo. Unoziva kuti chokwadi Bhaibheri haritaurwi zvechokwadi. Do you know kuti David atora mukadzi waUria, Mwari havana kumurova neshama wakamurasa, akaramba achidya? Yes, ane zvaakaudzwa kuti aite nezvakaitika kwaari, but Mwari havana kumurasa. Kune vanhu vandiri kutaura navo wekuti ukatarisa life yako unoona mamistakes avakaita. Waona mamistakes avakaita, wobva wafunga kuti you deserve no good. Satani anokubatirira pakuti unofunga kuti nekuti ndakakanganisa saka I should not enjoy anything good. Wobva wagara pamistake. Bible rukuti come let's reason together. Jubilee year. Kwete Jubilee every 7 years. Pane nguva yaunofana kumbodya. Ndine vanhu vandiri kutaura naye wekuti upenyu hwako so unonyatsoona kuti zvangu ndezvekushingirira. Ngatimbochinjai mafungiro. Prayer yanhasi umboti Mwari, ndoda kumbowanawo zvinhu ndisina kunyanya kurwadziwa. Ndoda kumbobatawo zvinhu ndisina kunyanya kunetseka. Kuti Mwari imbondivhuriraiwo suo rekuti zvinhu zvimbouyawo kwandiri ndisina kunyanya kutambura.
does a blessing work? How does God bless you? Bible rinototaura richiti pane imwe pfuma yamuchapiwa, pane mamwe masuo amuchavhurirwa, pane dzimwe nyasha dzamuchapiwa. Mwari pavari kutaura kuti musingadyi, vaita make sure kuti matura ivaya haaperi, mhuka dzava hadzidyiwe nezvinodya kusango. Why? Ijubilee vairambidza shumba, vairambidza mapere kudya zvipfuwo kumasango, vaizvisiya zvichifamba zvega. Why? Ijubilee, igore resabata, Jehovha akazvichengeta. Iwewe Mwari ngavambokubatsira umbowana gore, mwaka waunoti mwaka uno zvinhu zvangu zviri kufamba, season ino zvinhu zvangu zviri kufamba, pandiri kupfuura napo zvinhu zviri kuendeka. Imbowanawo nguva yaunoti this is my time, the Lord is doing it to me without a much of a struggle. Mwari ngavambotipa that season yekuti zvinhu zvinotanga kumboendeka. Munoziva kuti pamwe pacho kana wakusimuka haizi nyaya yekunyanya kufondoka maningi. Unoza ndaizvitarisa so kuti pamwe pacho haisi nyaya ye-effort, inyaya ye-grace. Kumboona zvinhu zvichiendeka so. Rega kurarama upenyu hwekunyanya kutamburira, upenyu hwekuti chese chawabata unofanira kunge wabuda misodzi. Mwari ngavambokuvhurira door rekuti zvinhu zvinombotanga kuendeka, kungoona kuti upenyu hwangu huri kufamba, zvinhu zviri kudi, zviri kuringana, usina kunyanya kutambura. Unoziva kuti vamwe vanhu vane mabhizinesi havana kuashandira, akangoofewa kuti shamari uyatishande tese. What do I contribute? Iwe ngomira ipapa, tiri kuda zita rako, zvinhu zvotanga kudi kufamba. Mwari ngavakupe favor yekuti zvinhu zvimbotanga kufamba, umbotanga kuwana zvinhu usina kunyanya kuzvitamburira. Kuno munhu wekuti ndichitaura kudai so pfungwa dzake dziri kure, ari kufunga kuti anofanira kungotambura. Unoziva kuti kana nguva yakwana yaMwari, Bible rinoti in the fullness of time the Lord will do things. Kana nguva yadi yakwana, pamwe pachoka ingokwanirwa nenguva. Unoziva kuti unogona kubuda mumba in a different state, ukadzoka upenyu hwachinja. In a day, nguva yaMwari, Kairos time, yakasiyana nenguva yevanhu. Kana yakwana zvinhu zvinoendeka, even wanga wazvigarira kwemakore. Kana nguva yaMwari yakwana, kana gore resabata rakwana, Jubilee time ikakukwanira, unoona zvinhu zvichiendeka so, zvinhu zvichivhurika so, zvinhu zvichifamba. Ini ndakakurira kumaruzevha. Money was very scarce. Very, very scarce. Mari aisawanikwa zvekumhanya. But ndiri kutenda Mwari kuti pane rimwe dhora vakazovhura rokuti unonyatsoona kuti pane apa upenyu huri nani. Kune munhu wandiri kutaura naye kuti unofanira kumboti Mwari masikati ano imbondiitiraiwo nyasha, upenyu hwangu humbotangawo kuvhurika, ndimbopindawo musizeni yeSabbath yekuti I can eat, I can sleep, usina kunyanya kutambudzika. Rega kuva munhu uye kuti kana nguva yekubika yakwana unotanga kushushikana kuti ndobikei, kana mwedzi wapera unotanga kuita BP yekuti saka ndorarama sei. Mwari ngavambokuvhurira so. Uye pane chimwe chinhu chandinofarira kuna Mwari chekuti pamwe pacho unonotika handisatoti ndapedza kudya zvandinazvo watondiropafadza nezvimwe, handisati ndapedza kusvika apa vatondiropafadza nezvimwe. Imboti Mwari, I want to count my blessings in a quick succession. Zvinhu zvichiitika, the power to have things, the power to receive, the power to acquire wealth, the power to have peace. Gore ramunomboti gore rinorapera, hatina arwara, hatina incident, hatina zviri kunetsa. Yozvi ndichitaura kudai so, vanhu vazhinji vanorarama upenyu hwekurwa nawo, upenyu hwezvibhakera. Unoti ndiri kurwisana neupenyu. Pandakamuka manheru ndichimediteta, mweya mutsvene aindiudza kuti kune vanhu gore rinosati rapera vanofanira kumbowanirwa nyasha dzekungotanga kureceiva so, kuvhurirwa masuo,
kungoona kuti Jehovha ane zvaari kundiitira. Iro gore ino kungowana unoza zvimwe zvezvo kuti unongoona kuti but this thing I did not plan it, but I need it, here it is. This thing I did not plan it, but I need it, here it is. This thing I did not plan it. Munozare kune inonzi quickening spirit. Kuti pamwe pacho uri kuzoti I've got a need but handina capacity. Pongo ya munhu ari kuti here you are, here it is. Here it is, here it is. Pamwe pacho haisi nyaya yekunyanya kushanda kana kufondoka maningi. Ingori nyaya yekuti zviitike. Muri kunzwa zvandinoedzetsanangura. Pamwe pacho ingowanirwa nyasha dzekuti usikutarisira, usina chawakatarisira, wotoona kuti Mwari andivhurira suo iri. Usina unoti pamwe pacho uri kungoita what you do every day. Mwari ngavangosangana neve wambokupawo mwaka wezvinhu. Do you know kuti nyika inofarira kukuona uri pauri, asi denga ngarimbokurangarira ubve pauri. Uwewo munhu ane value, uwewo munhu anoonekera, uwe munhu anoremekedzeka, uwe munhu anosvika pane imwe level, usina kunyanya kushambudzika. Uzandaizvifunga so, ukatarisa kuti umwe munhu anopiwa 200, 300 pamwedzi, umwe munhu anotambira 300, 400, 200,000 pamwedzi. Pane rimwe service yandakambona matira uko ndikati ndikutsvaga vanhu vanoti pamwedzi our net income should be around 120. Vamwe vanhu vaifunga kuti kutamba, but there are families here present vaakutongobvisa zvegumi zvinotongotambira kuma 25, 20, 19, 30 pamwedzi. Chakaitika chi akangogamuchira, haana kuchinja maqualifications, akangogamuchira kuti Mwari anogona kuzviita. Can I repeat this? Kungogamuchira kuti Mwari anogona kuzviita. Even pavana venyu chaipo, musagara muchivaudza kuti upenyu hwakaoma. Pese pauri ngotaura iwe upenyu hwakaoma mwanangu, upenyu hwakaoma. Ingomuudza kuti you can do stuff. You can do it. You can break records. You can conquer. You can go far. Pane chinhu chinombondirovesa hana. Izvi ndikakubvunza kuti what challenge have you given your life? Where do you want to see God? Wamwe wacho have never taken any challenge. We have never. Rimwe zuva ndainamatira mumwe mukomana ndichitaura naye achindiudza situation yake. Ndakamuudza ndikati, do you know kuti when God wants to raise you, anogona kukusimudza in less than a month ukashokwa kuti is it me? Kune nguva yekuti unosvika paunozvibvunza kuti is it really me? When God has done something to you. And that mentality haimo muvaKristu yekuti God can do things for me. Pamwe pacho pazvinotaurwa unotofunga kuti majokes. Unofunga kuti people are joking, but it's happening. Things can happen. God can do things for you. That peace, that comfort, uchikatsoona zvinhu zvichiitika muupenyu hwako sokuti panapa zvinhu zvaakuitika. Ndaitaura navamuti wasekwa rimwe zuva vachiti kana tichiuya kuchechi kunoku tinombofunga kuti tiri kurota here panapa ndepedu here, because nekwatakabva taisafungidzira kuti tosvika panapa. Patakanzi huyai, unoza patakagara pasi nechurch board tichituma vamoyo navamanhiri, taive nefigure yekuti between 5 to 6 million ndo mari yataida kubhadhara panapa, ndo mari yataida kutobhadhara panapa. Takati vakabvuma 5 to 6 million vana baba toitora. Patakasvika tikanzi offer, takatarisana tikamboti 2, tikati vakomana vanoramba building inodhura. Patakasvika tika 2.5 zvikanzi wedzera imwe 500 iite 3. Tikati toda kungokupai. Tichinoitisa evaluation yakanzi mari at about 7.3 million. That's how it's valued, this property. Kuinsure, kuita rebuild thing at 44 million. We insure this building at 44 million. What is happening? Atina tangatisina 7.3. As takapiwa ne 3, it became easier for us. Kune mumwe munhu ari kutiona anoti vanhu ava vane mari,
But it was made easy for us. Why? The Holy Spirit made it easy for us. God made it possible for us. God put it within our affordability. Mwari vakabvisa price, vakaisa price yataikwanisa. Iwe Mwari ngavambokuitirawo nyasha idzodzo dzakawanirwa pachechi kuti zvinhu zvauri kuda iwewe zvipinde palevel. Unozoti ma-TV akasiyiwa, macheya, machii, makitchen. Kungosiya pastor wacho charo, God said. Vakanyatsotudzwa kuti God said, give this man this church. Even if asina mari, ipa murume uyu church. Mukadzi wacho akaudzwa dream, vachinegotiata. Mukadzi wamufundisa aipindira panapa. Akaudzwa dream, achisangana neni boardroom. Akati, this is the man. My heart can rest. Why? God said, give this man this church. Vakati, as soon as you can come in, because God said, give this man this church. Mwari ngavambopawo instruction sezvavakaita makunguo kuti kune murume ari kurwizi muendesereiwo nyama nechingwa, kwete madora aiwa nyama, kwete mufushwa nyama. Mwari ngavambokomanda ma-angels, yo Jubilee yeri mbokwana, mwaka wako umbokwana, season yako imbokwana, usina kunyanya kutambura. And the negotiation of this church, yakaitwa ndiri kumusha. Ndaitaura nawo pa WhatsApp kubvumirana price kupedza, kusaina offer ndiri kumusha. But makore esaya taitambura wedu takaenda papi nepapi tichifamba tichitenderera. But ndoda kuti Mwari kana nguva yawo yakwana, zvimwe zvinhu zvinoitwa nenguva yazvo. Can I repeat this? Zvimwe zvinhu zvinoitwa nenguva yazvo. Imbotendera nguva yaMwari kudi kukwana. But vazhinji tiri kuramba kutendera nguva yaMwari because tinotarisira zvakaoma. We are expecting things to be hard. Even kuna vada kupinda mamarriage, ukaona uri kusundidzira maningi, wait. Kana nguva yakwana, it just happens. Se unorota zvichitozadziswa, Lorangarira patakatenga imba yekuna Roma. Kumba kwedu tine tsika yekuti kana pamuviri pauda unozvarwa ndo patotama. It's always like that. Pana kukutada utotama just before. Tonogadzira baby nest ku new house. Takarongedza zvinhu zvese maimufundisi vari heavily pregnant. Uye vachienda basa. Tarongedza, tahuka matrailer, tarongedza. Unooti mapinda mumba so mukatarisana muri tuso munombodzokera kudaini kuti pamwe tarasika. Mwari ngavambokupa chimwe chinhu chinokurovesa hana. Chaunoti, I have witnessed the goodness of the Lord. I have seen the power of the Lord. I have got in the presence of the Lord. Kana tanamata ngatitende kuti Mwari vanotikwanisira nguva iyoyo. Ndaitarisa video yedu nezuro apa tiri kupraise team yemusi watakaita final match. I think that day munhu wese aifara. Kwainaya but munhu wese aifara. Unoziva kuti you don't get happy nekunzwa matestimony evamwe. Imboitawo testimony yako iwewe. Muri kunzwa imboitawo testimony yako. Vamwe vanhu mamusinganzwisisi zvazvitaurwa naprof achitaurawo chishona chawo chekuti dziri kusisa mukati. But mari yekumarentals ine kakunaka kayo. Hauna effort, inongopinda so. Ende izvozvo vamwe vacho ndimi muri kutoipinza ipapapa. Ndiwo unenge uchitoibatanidzawo pamunhu. Weibatanidza weiendesa, weibatanidza weiendesa. Kokumbobatanidzirwawo. Hazvina kunaka here kumbobatanidzirwawo. Ndaishanda kuSoftex tissue products. Ndikazoshanda yainzi 80 Intertrade kuArt Corporation. Pandakaroja kwainzi kuiko kwaMutare kwandagara kuWestley. Landlord aindinokera every 2 days. Mukoma tipewo matishu. Ndomubuditsira 4 pack. Manheru apera ndaiwa roja handisina choice. Ndaimupa. Because akangondiona ndichipinda nekesi ine 50. Ini ndayashandisa kuti kana ndakuda mavheji ndoenda pamusika ndonosiya 1 row ndopiwa chibhanduru chemavheji. Kana ndakuda matomatoes ndoenda futi
ine rimwe row ndopiwa matomatoes. Muri kuseka vakararama 2008 kuZimbabwe munonyatsoziva kuti butter trade yaishanda, mari yainetsa. Saka ndaingoti ndikanga ndakungoda saka ye landlord anenge achiona uchinotenga madomasi uchidzoka kana nemapeni. Ndaigara nezvinhu zviviri, box rema sharp 15M, box 50 pack yema-toilet rolls ine mabhuku ma-Flex Mile, because ndaishandira Intertrade yaiti Sharp Flex Mile, Mutare Board and Paper Mills, Softex neyainzi Exide Battery Express dzese dzairipota kuwane head office. So ndokwandaishanda ndiri manager distribution. Saka chese chandaitenga. Saka landlord aizouya achiwithdraw. Mukoma mwana arasa peni, mukoma mwana ana bhuku, asi rendi yangu kana mwedzi wapera yaidi futi. Ukaita roja pamwe pacho risinganetswi, ndopamwe zoroti munhu anoroja paimba 1 for 6 years kupusa. Because ende vanhu vanonyatsoziva kuti uyu anobuditsa mari. Ndakutokwenya malendro ndakuti bomufundisi business redu maakuriita sei. But unozoti pamwe pacho ndinorwadziwa so panotorwa rendi kudzimba, unonyatsoona kuti munhu yaana, but mutemo wekumunda haangagari mahara chingondipa yenyu. Umwe musi ndakazofonerwa ndati vakomana vangu dhilai nemunhu yaakupei mari. Vakomana vabva vamisira blocker. Fundisi, ndoziva hangu pamunopindira ndiri panze nevana, ndikati vakomana nai munovhura zita rangu ratoshanganisika pano. Taito yandakazodaidzwa nayo manje kunzi fundisi tiri panze nevana. Dai akati landlord ndaisavhura. But paakazodaidza iri rekwaJesu iri ndikati haira harichaiti rimuvhurirei. Zvandiri kuedza kureva ndikuedza kupa shungu kuti iti Mwari kana makaitira vana vevamwe mukambovapawo season yezvakanaka, season iyoyo yeSabbath year ngaimbouya kumba kwangu. Have a desire yekumbovawo netime yekuti tiri kudya. Inini hangu I love it. Ndine tuvanhu twangu 4. Kamwe kacho kandakapiwa netumwe twacho 3 twatakagadzira. Manzwa shona yangu, ndine vanhu vangu 4 my personal people. Ndakabuda nawo out. Uchinyatsoona timu richidya so unonyatsonzwa kuti panapa tiri right. Timu richichovha. Vakanodzoka vakatora zvimwe vakapedza, vakadzokera vakatora zvimwe vakapedza. Pamwe pacho mufaro wacho unofanira kumbouyawo kwauri so kumboona mhuri ichidya isina limitation. Kwete kuti akanga akuisa shuga, iwe shuga yawandisa unozorwara, iwe hausi kuti anorwara, uri kuti kutaura pachikuru kuti akarova. Ndakazonzwa umwe baba vachitaura kuti mufundisi mukadzi wangu anodya, ndotodyira kuti achatadza kufamba. Apa ndakazoona kuti apa ari kumupa 1000, apa ari kutya kuti anofutisa anotadza kufamba. Ari kutyira haana mari. Chiri kunetsa vanhu vanonamata chinhu 1, ende mwoyo wangu unorwadza kuti we don't believe that God can do things for us. We think kuti zvinhu zviitike tofanira kutambudzika. Can I repeat this? You must not struggle for things to happen. Sabbath yeira ingokwana, whether wagona kana hauna, pamwe pacho atanzi kana ndazochengeta utsvene ndopandichabudirira. Unoziva kuti kana una Mwari zvinhu zvinongoitika. Po akangosanganwa naye, vana Peter vakangodaidzwa, imbowana nguva yekuti mwaka wangu wakwana. Zvinditaura kudai so pane munhu wandiri kunyatsonzwa kuti ndiri kumumanikidza kuenda kunext level. Iye ari kungofunga kuti ndofana kutambudzika. Kune munhu wandoti angotanga kufunga masikati ano kuti God can do things for me. I can reach my Jubilee. I can reach my Sabbath year. I can receive. I can live a good life. It can be done to me. Pane song yatinemba kuti mukakomborera. Imbokomborerwawo. Kune munhu wekuti service ino isati yapera, iti Mwari ndauda kumbopukuta misodzi. Ndimbosvikawo pasizeni yekusekerera. Chimbobvisaiwo misodzi yangu. Ndimbosvika pasizeni yekusekerera.
Zvindichitaura kudai kuno munhu wekuti ari kufunga kuti hazvigoni. God does things for people. He can bless you. Praise team, tine one challenge yema mics, nofunga tine 4 ari kushanda ne 2 ari ama cordless. Maine nyasha testai kuti ari kuita acho ndeapi tiende pabasa. Ndoti mboimba, patiri kuimba nasi. Handisi kuda munhu ari kutaura zvenhamo. Vana nhamo inesu, vana zvanyadza, vana rwauya. Handizvo zvatiri kuita nasi. Nhasi ndomboti Mwari, my season must come. Imbondipaiwo mugore rashe, imbondipaiwo kurarama kwakareruka. Ndimborarama zvakadi zvakareruka. Mwari rerutsai upenyu hwangu. Ndimbosvika museason yekudya, museason yeabundance. Ndisina panondinetsa. Mwari imbondipaiwo rugare. Handisi kuda munhu ari kunamatira nhamo. Ndiri kuti Mwari, imbondisvitsai paseason yeSabbath yekuti I am there to eat, I am there to enjoy, I am there to celebrate. Bible not he can open the floodgates of heaven and bless you. He can. If everyone can, I say, God, I need a season of good. I need a season of a blessing. I need a season of abundance. I need a season to witness your goodness. Kana mapedza mondudza. Hallelujah. Kana makuziva ari kushanda. Toda kuti Mwari vambotigonera. Unoza pane mumwe munhu atoya aine misodzi akagumirwa. Pauri kubuda muno munhu toda kuti ubude muno muwane different vanhu. Just expect kuti pauri kusvika kumba, something is just going to happen. Something is just going to change. Kana wauya wakaomerwa, I just want you something to just change. Nyasha dzacho dziripo dzekuti zvinhu zvingochinja. Tanga ngatiimbirwe timbosvika panguva yekunamata. Timbonamatira kuchinja kwezvinhu, kunaka kweupenyu, kusimudzwa kweupenyu. Gore rino risati rapera, kwete next year, iro gore rino risati rapera. Mwari ngavambokuitira zvakanaka, ngavambokurangarira, ngavambokupa season yekudya zvakanaka. Over to you. Tiwane nguva yekuimba. One simaro munamato rinobvi zazvinorema nyengete rauone iwe nyengete rauone iro zimaro romunamato rinovisa zvinorema nyengete iwewe nyengete rauone iro zimaro romunamato rinovisa zvinorema nyengete nyengetera rinovisa zvinorema nyengete
Pisa Gino so maskatano Iboenda pamepamari maskatano ibotiklea sizeri yakanaka kupenyu wako ibotiklea mwaka wakanaka kupenyu wako maskatano chauya shukari kwa muriemi sizeri ino ngaititire zvakanaka Mwari wekudenga nezita raJesu tinokuremekedza tinoremerwa naupenyu munamata maskatano nezita raJesu weNazareta mweya mutsvene sangana inesu maskatano tinonamata kwamuri Mwari wanopukuta misodzi tinonamata kune Mwari wanoziva zvinoremera zvoupenyu Baba vari kudenga nezita raJesu neropa raJesu tinokumbirawo nyasha dzezvinobviswa zvinorema zvoupenyu maskatano nezita raJesu neropa raJesu mweya mutsvene tinoramba tinotura zita redu notiremera kwamuri vari kudenga zvatirasirwa newakarika zvinotitadzisa kuyamba kwamwari tiwanaganezo tinonamata nezita raJesu tigonetseiwo maskatano muchinda werugare tiwanirewo nyasha mweya mutsvene nezita raJesu nyasha dzamunopa nokunamata ingatiwane upenyu hwedu maskatano tinokutendai Mwari wamasimba ose fuyako Mwari wanopukuta misodzi nemwaka shoko renyu rotiuyai mese makaremerwa makaneta iyemi muchatipa zororo tinonamata maskatano mweya mutsvene vamwe havachina tariro Mwari wokudenga asi tinotenda kuti imi tariro ndimi Jehovha maskatano tirangarira isekereke Mwari vamwe vanotadza Mwari wokudenga nokuziva kunoendwa asi imi Mwari munayo tariro youpenyu tinonamata nezita raJesu weNazareta tirangarirei Mwari wamasimba ose sevana venyu tiwanireiwo nyasha Mwari wamasimba ose muzita nemuropa ramambo Jesu weNazareta we give you honor. Hallelujah. Hallelujah. Tunaambotiti torai moyo wangu imbotendera kuti Mwari vane zvavanogona kuita gore risati rapera rega kuti ingotenda kuti service yanhasi ine mimwe minamato yauri kupindura muupenyu wako umboti Mwari torai moyo wangu munyike muropa renyu timbobviswa kuuslave watanga tiri ngoti Jubilee ye ndanga ndichizvifunga kuti ukati 2016 17 18 19 20 21 22 that 7th year ndiri panzvimbo ino ndichiparidza hakuna were munhu anofanira kuitirwa zvakanaka iro gore rino rekuzadziswa kwenguva ratakapiwa pekupindira hakuna here vanasikana nevanakomana vanofanira kusvimudzwa vana baba nana amai vanofanira kurangarirwa iro 7th year gore risati rapera timbosvika panguva yekuimba timboti torai moyo wangu tisvike patinoimba just believe it zvitende zvinobatika